tichagirewo F sharp. F sharp. Was song ukuthi ore producer. Song yakatobira. Isipata takasara uBotswana. Was taigara naye kumahalapi. Ndovatatonzwa kuti mambo waenda kuZimbabwe waita se warekoda song. Zitaro kuduterere Isra Red rari group taitonze duterere tiri group. Ini duterere Tienda vangu yakunokupa kungo yako tongo zviti mambo duterere. Saka toti mukatisira F sharp. Turakungoisiyanisa mbicha neyake yakaita. Shida kungorwa same song was yagare yaita. Toki yachukura. Manuere dare guru. Manuere dare guru. Manuere dare guru. Manuere because we Friday ndo pati yasangana naye mswa 22 November kune machisha wana Pemmican Awards. Pemmican Awards Friday mambo duterere will be performing isu state chimbeka atisi kumbeka but turungoti munhu wese kana uchifarira zvinhu zvegospel music it's going to happen 22 November 5 p.m. City Sports Center Pemmican Awards. Okay, ndoda ngati mapemi culture but okay mazwi asondudza Pemmican Awards General Manywa performer. Jema performer. Minister Maendere is going to Mambo Duterere. Yeah, I know what song they are. I don't know ibo. We was about get to about Zimbo but song they are Mambo Duterere vari kuperforma zvakare and there's so many great gospel artists that are performing and red carpet utanga nengo ina 5 ndopo mofana kusvika maruwa masutu saka makambani anogara chipa magospel artists masutu gara magadzirwa kumbirwa but anyway izvo zvine basa nechichi but turungoti uyaiti fare pamwe chere if you love gospel music if you love Zimbabwean gospel music come and watch these awards. They're dangerous. You need to be there. Prophet anogona ngo budikira ngobatika and they pay the project saka aba yakuda kuma 25